Right, ndadzoka manje ndine nyaya ndiri kusangana nayo mhuri yeZimbabwe pano. Vanhu veZANU-PF vatanga kublema kana kuti kupomera Advocate Nelson Chamisa panyaya yeaccident yakasangana nava Priscilla Chigumba avo veZEC. Handimukizisa nyaya yeaccident yava Chigumba veZEC. So pane mukomana panapo anonzi Gabriel Chaiva kuti I don't exonerate Nelson Chamisa and his mafia on ZEC commissioner's accident. There is a devil's hand there. Chamisa ana political party ko zvinezve ari kutongorarama. Munhu wavangofanana nemunhu wese at the moment panyaya dzepolitics because ari kuti tungodawo a better Zimbabwe. Ari kuzvitaura ari kumba kwake. Hapana kana office yekuti ungatoenda uchiti office yatinotaura navachamisa tichiudzwa zvematongerwo enyika iko zvinezve. But chinhu chikuinetsa chekuti zvese zviri kungoitika munyika, so zvese everything that is happening in Zimbabwe right now they are trying to put blame on him. I don't know kuti ndokusanyatso pfungwa kwacho here. I understand kuti ZANU-PF ino vanhu vakawanda vakadzidza but vazhinji vanoifollowa vacho madhanda head. Ndo zvinhu zvandakatoonera. And the problem inoitika zvinokonzerwa nevakanyanyisa kudzidza vari mairi vacho vanenge vachinouya vachinobrainwasha mafollowers mamwe ese. Ndirimwe team rinenge ichizodawo zvigarugaro unongori kana wanguwo kana MP ka because unongo wakabvira kuti chinodiwa nevanhu vachikuguruma saka vanozongokusiya vane nguva yekuti havazokuonese manje kuti pane dzimwe nzvimbo kana dzimwe nguva dzisingadiwe kurwara pfungwa kwakadai common sense inenge ichidiwa. Imimi uri munhu anofunga iwe, do you think kuti ngata umanaka nenzvimbo yachikwa zvakaitikira nekwanga kuna Chamisa kwacho atobatanidza vacho maybe handikuchenese Chamisa navanhu vake Zimbabwe zvakaoma wedu. Now ndiri kuzoona vanhu vakawanda veZimbabwe vari kuti the real Gabriel Chaiva can be anything but not this stupidity. Alright, mwari kuti kuda kunzi ndataura wana Chaiva. Wewe vana Chaiva urakashi wakakupindai kusvika pekupedzisira. Mwari kuti mabva mataura kunge nevadyi vasatani ka unonyatsoziva maitira baba vako. Wamanaka pakashata. Is this the highest degree of confusion, seeing NC shadows everywhere? Confusion kuti vakutongoona pese pade zvavari kutongoita iko zvinezvi. Pese pazvese zvavari kuita vakungoona Chamisa. Chero vakarara kupa kwake vari kungomuona akatoti ndichatoita zvepolitics vari kungomuona. Imi ndo imwe zvinhu zvinonyatsoratidza kuti vanhu vakauya ndakawina ma-elections because iwo kungoti munhu asina munhu wakungofamba ungoti pese wangomutera. Why muri kutanga is he a ghost now? Amuchenese pakuita sei accident yaya makanyatsoiona maitikira yakaita mese makanyatsonzwa maitikira yakaita tsaona imi angatumira dzitenga rese here makanyatsonzwa kuti angari wrong futi ndiani imi but vanhu kunyebedzera kudzungaira so kungosapota zvinhu zvisipo so ndosachinza vamwe vacho vanonoka kunzwisisa ndanda kutozozvionera. Mwari kuti uri benzi remunhu weko kungonyarara usina zvawataura because apa zvakafanira kungoti nigirina hapana chavataura because kumwe kutaura zvechokwadi kunotanga zero. Nekumanaka mwari kuti why don't you join Chamisa so that you stop this obsession of taking him. It makes me think that even at your home you talk and dream about him. Out of billion plus topics you choose, it's actually telling. Urikuzona nyaya iri panapa kunzi aiwa iboda matongo zvino the best thing ngachingobva wangopinda join namuteri atongeta boza hapana Chamisa ngomujoina ayengozi nyaya yacho kana ikuitika if you can't beat them join them. Ona kuti uyu munhu anenge ari kutiremera vanenge vakuziva zvavanenge vakaita saka manje zvaakunetsa moyo yakaremera. Ndo maonera ndiri kuita panapa kuti Chaiva kudenga kune gehena ende kuchanotsva munhu wese repent time ichiripo. Because pamwe pachoka it's unnecessary. Mwari kuti yowe chese chashata ndiChamisa mukuru wenyu anokusiyai muchipusa kudaro zvinoratidza pfungwa dzake. For example iwewe ungatiti mwana wako akatanga kuita zvinhu zvekupenga wakambodedzwa here kana kuchikoro mwana wako wavhura homba wakambodedzwa why vachidedza iwewe kana mwana wako achinge achiita zvekupenga. Ndo system yacho zvavakatoonera izvozvo kuti aiwa want to know this kind of madness, this one haingobve mwana hangangoiwani kwese I think inenge yatobva pambereki chete
ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitika. Ndo maonero andiri kutoitawo pana panyaya yacho kuti vakutoexpose vamwe vanhu vakazvinyararira vari kudzimba dzavo because of stupidity, because of kuda kungonzi wapindawo zviya zvokungonzi endai munovarakasha on social media. Ndo zvava kuchiratidza vanhu vese panapa, kunyatsoratidza kupenga to the last. Mwari kuti imi vakuru munorwara chaiko chaiko chokwadi, asi makanzi munofanira kuisa zita raChamisa daily. Ndofunga munotoita kuvhumuka Chamisa chaiko chaiko for sure. Aimi mamana mimi makatarisa mungangoti aiwa ndo anofanira kuchero mhuri yake, ndotapiwa kuchero mhuri yake akararisa mhuri yake nenzara iye pachake anotanga kuti Chamisa ndo type yevanhu vacho. I think it's Chamisa. Chamisa kukanganisa mwana ari kuomesera zvinhu. He has the president. Mwari kuti why always putting Chamisa when you know that he resigned? It's not even about my politics man. Muzimbabwe hamuchaitiko politics dzekuteyana kuda kuurayana naMarx and hadzichatomboitwe idzodzo. Iwona kuti kana even iyo ruling party yacho akashoma yakatonyanyosiya matactics aitwa kudhara. Izvezvo zvazvishoma zviya zvekuti vantu kuti toda kuteya kuti tikuurayana accident. Vakatoona kuti it's now old fashioned. It's old fashioned. Mwari kuti it's enough to thank God that lives where spared God saw it coming and protected and lives. We just say thank you Lord. All right. Mwari kuti which the commissioner was involved in accident and maybe quickly recover. Pane nyaya mabhonzo akachinza akariga kana accident yacho yatoriga accident yacho haasiri yakana boza vamwe vanga kuti ndiatokonzeresa ndozotaura vamwe vakati aiwa asiri ingora accident yazoitika zvazvakutaurwa zvakawanda ma-eyewitness anga ikoko vaitaurawo zvavanoda vanhu vanenge vachitaura zvavanoda kakudherera karepo richakwana haro zuva ramuchango kungura kuti ndakaitei mazuva andaiva panyika for sure. Nguva inokwana zvochokwadi kuti unopedzera kuti wakapedzera waingotaura zita remunhu chero asina chaatadza. It's crazy. Your life includes your fears are consumed by Nelson Chamisa. Inga it's hectic. Mwari zano inoitisa vanhu mapenzi chaiwo chaiwo. Aiwa chaibva wakanzi ukaswera usina kutaura Chamisa uri mhandu. Wezi papati panonzi chichadariri mufana kugara muchimutuka mufana afana kunyatsa kufilayo vakomana ngakufileyo pana kuti muriko muri kusapota bato nemoyo chest. Ndizvo zvakashaka. Ndinonyatsoona kuti mwe mudzungairwa kamudzengenene chache. Unozati sometimes kana mumafamily issues ndo zvimwe zvandakaona. Wambona mafamilies aya anonzi ningi enanofudza ndemunovhiya mbudzi ndotype vanhu vacho. Do you think kuti munhu iyeye anodeedzwa kana kuti pari kunyatsotaura zvinhu zvine musoro zvezanu-12 zviye nani anachimudedza uchitaura zvinhu zvakadai izvozvo ndo vanhu vanotonzi uyu kana paMP pacho ngaasatombopindepo because zvakadhakwa zvari kuita. Mwari kuti even you are romancing your life your wife, right? You talk about Chamisa, join him, you can't defeat him. Ukona chirorumba mako unoita zvemumba mako unotanga kuti Chamisa akubanaka aiwa right. Mwari kuti magirlfriend amuna akagara upenga saka uchishare murume na okuzuri awana unomwa kutaura comment yake asi magirlfriends amuna akagara upenga saka unoshare murume na okuzuri amwa uta saka tora tu munhu ayo gajambire zvakaoma. Defamation of character dai ndiri ni Chamisa ndaikuputitsa ndachidachamisa ndaikuroha Chamisa akatozvionera vanopenga vasiya tauri vachanyarara zvavo. Vanzi umwe akabhadhara 18k alright nenyaya dzekusakwana idzi dzikamayo chaibva for sure. Pane nyaya yekwana Fadzeba here kapanzi umwe akabhadhara nenyaya yekusadzikama. Mwari kuti be at peace with all men. Politics is not about speaking lies. Mwari kutaura kuti it's not about nyaya yekuti mungogara muchinyebera vanhu muchinyeberana to that extent. No, it's not good. If I at peace nevamwe vanhu mwati wakutorwara chetewo. You think accidents are not for certain people kuti dzungairwa munhu want to know that way Chaiva could have turned into such an idiot. Do you think the president is stupid enough to be
hoodwinked by such shallow tricks, whilst you think you are making self-good before him. You make a desperate lunatic from that. At this rate, you really seem to be that devil himself. Granted, you hate Nelson Chamisa, but must devote each day to ensure the hatred. You are now unnecessarily demeaning the name of the person you are mimicking under the account. Just show down a bit. You are threatened by Chamisa, even in his quietness, because you know he's popular and loved. If it wasn't for your party, ZANU-PF, intimidation, you guys are rotten. I don't know in terms of politics, mirati toptaura ipapa topedzerana like ndombona ngoma vazhinji vemuZimbabwe they think kuti politics is all about kana kungoshout munhu zvisina nemusoro. Sometimes unotoona kuti apa pana mafacts but kungotuka chete zvisina direction. Unotozopedzera wangosekwa wako, but at the end of the day unotoona kuti this is not good politics. At the end of the day hakuna politics dzakadaro. Politics dzadze kushaudana zvekudaro kana kuti dzekunyemberana dzekuferemerana kuti azodai paitika kana chinhu ungoti ndiye chete zvese zvakashata ndiye. Zvakaoma. Mwakuti you are a fool. What is Nelson Chamisa got to do with this urere ZANU-PF and oxygen in your soul? That type of devil started way back when Chamisa was a toddler or even not born. It's unfortunately that you decided to just point your finger. Oh, all right. Chamisa is living rent-free in your mind. You see his shadow everywhere, useless. If you buy cars from the funds you collected from rigging elections, things like this happens. This was just a friendly warning from God. Keep quiet, stupid boy, shut up. I feel sorry for the car. Thought the car got hurt. You are just messing yourself agabu kushaya nyadzi kutaura zvakadai. I know when you are seeking attention. Mwari kuti haidziwo idzi hadzidi kusarira. Pane zvimwe zvokungonzi wataura. Anyway, muri Zimbabwe ndo matakanyanya tiri kusangana nawo, madzungairwa, mazengenene, maminimini, mapitipiti zvatinoona muZimbabwe, all because of politics. People are desperate for attention, especially in ZANU-PF. Mune vapfana vakapinda muZANU-PF iko zvinezvi zvandikutaurira vakati dzidzei. Tarisa vanhu vakaita sana mazita anonetsa zvawo bosi saka pamwe ndoda kutanga dawo indosa vari kupa pressure kune vamwe madzungairwa vakapinda zvechisimba zviya kuti handi toponda vanhu toita se. Saka these old horses manje vari kutanga kufila kuti pakupisa. Because politics is not about kungoshauda kana kutaura zvinhu zvisina nemusoro seuro kuti asi politics is the battle of ideas. Saka vapanda vamwe vari kuratidza kuti vari kuuya nema-ideas anobatika patable, paground, even on social media, everywhere. Vari kufaitana zvichingodaro vachingonokanya naimomo. But these guys vari kuzooneka kuti at the end of the day havana chinja vari kucontribute. Because since kusingachanyanyoitwa zva2008 zviya zvekuti mayouth anongodzipinda imondobhura vanhu ikoko vakajaira mhani. Handikuzoona iko zvinezvi mabattles acho akutorigwa naye mukuru wavo unorwa ega mabattles akaona kuti akurirwa maideas anongokusungai. AdziChamisa ndakakonzeresa accident yachigumba. Munoionawo senyaya yekutaurwa nevanhu.